Baba madzoka udzai muzukuru chokwadi bhendi nderani? Imi vanhu imi makundikanganisa kuzorora chiko. Kosekuru chingoudzai gogo kuti ndini munhu wacho. Munofunga kuti zviri nyore. Murume wangu angazorore sei Lazi uchindimukira kudai ndanzwa nekutsiura. Gogo, onai sekuru vakuita vachidzoka onai. Dai vakukwaturai nana Nasho nevamwe vako muri mhando. Eka vidi galofana kuratidza morari. Kiyama boys. Ndizvamaironga nhaiwe nana Nasho nevamwe avo. Ko makadii kutanga mondiudza nai Lazi? Natotanga. Iwe kaita kuti uri kutamba ndini ndakakurera. Kiyama boys ndeyangu unozviziva iwe. Gogo maguta kunyarwa manje bhendi ndakaripiwa iri. Kana ndichiripo iwewe nana Nasho vako muchandiona vakambotiza bhendi muchiziva zvamaironga. Ko muri kurongei? Bhendi ndera sekuru wangu ndatochibvuta chinhu ichi. Manje tichazviona. Ndinonzi Sister M Gwesheni. Muzukuru unoziveri pabhendi iri, iwe bhendi nderangu. Muri kutamba imi. Taitova nevasikana vedu vaitosvika kuma 5-6 vaitamba, including mudzimai wa senior lecturer akanga ari musikana wedu waitamba kauya masona ainzi Magi Gweshe. Iye taitotamba naye pastage iye masona.